ndei Mazimba. Saka muri kuona zviri kuitika kuno ku UK ka. Kwanga kwapisa. Kwanga kwapisa sure. Oh, ininiwo ndatogera ndebvuka. Ndakutya kuti ndichanyunguduka nezuva iyoyo. Apo ndaungogara hangu ndichinakirwa netumvura utu. Because tambogega wena 6 weeks kusina kana mvura nothing. But I never thought kuti ndichafarira kuona tumvura itoti. Even mavet bekunoko vangu vakuchema chema. Vanojaira kakukumura hembe vachidziya zuva kunge dzombi. Vanga vakuchema chema vachitiza zuva iyoyi. Vachichema chema zvese vachiti hurumende ndiyo iri kutadza chichi. Apo mvura yasvika. Double.